Mhuri yeZimbabwe, muri rudadiso. Nhasi rarimwe zuva. Hongu kandofunga zuva ranhasi ndiro redu rekupedzesera kuve patongogara nekuti aiwa tasakura nekuzunza. Chatiri kuda kukuratidzai pazuva ranhasi ndofunga paya pakabatwa kakofi nemakaudzwa kuti kuruda kunocheneswa kuchikoro. Naizvozvo zuva ranhasi tiri kukupai kucheneswa kwanga kuchiitwa vana kuti vasazobatwe nemhepo dzavanga vachibatwa nadzo nguva yese iyi, uyezvewo vabereki hanzi aiwa ngavachene zvakare vasazosare vachivhiringidzwa nemhepo yanga ichivhiringidza vana vechikoro. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Chirongwa chedu chezuva ranhasi aiwa hachina kunyanya kukura, tangoda kuti tikuratidzei mifananidzo yezvimwe zvanga zvichitora nzvimbo. Drumas Media, taking you to another level. Vana vauya neuwandu hwavo ndofunga vakaziviswa kuti huyai kuchikoro, huyai muzobatsirwa. Naizvozvo munhu waMwari achazenga achisangana nevana vese ivava avabatsire. Ndo nhau iripo mhuri yeZimbabwe muzuva ranhasi, sekuvimbisa kwatakaita kuti tichange tichikupai zvichange zvichitora nzvimbo. Naizvozvo ndofunga vana vechikoro ndivava vamuri kuona vakamirira kusvika kweutungamiri vaone kuti vangayamurwe sei. Mukatarisa zera racho very innocent, hapana zvatinoziva iwe
tinenge chingotika tiri kuzvienderawo kuchikoro. Nyambisirwa kuchikoro kwacho kune vamwe vanhu vane pfungwa dzavo, pfungwa dzinoparadza, pfungwa dzisingade budiriro. Naizvozvo regai tikupei chirongwa chezuva ranhasi tione kutika munhu waMwari kana achinge asvika anenge achizvifambisa sei. Nazvino Mwari ndinorayira mhepo nespiriti yaSatani inochengera waduku osava namhosva pamusoro penyika. Nazvino Baba tosunungunokumbira musununguro vana vasina mhosva kana zvinobva pamusoro penyika vatungamiri vagonesei izvo dzavo mwanakomana waMwari vasvinudzwe maziso avo aone nenjere dzavo Kristu dzakapofomadzwa nemeso aSatani. Baba ndakumbira vana vangu vasunungure Kristu, mweya utsinye unopinda pakati pano nevespiriti yaSatani ngaugare kuwana vana vangu vasunungurwa vabato zvinobatika pakati peupenyu hwavo nedzidzo dzavo dzidzo dzakajeka. Baba ndakumbira simba romweya mutsvene, Baba ndakumbira simba rechikuriri makanaka mwanakomana waMwari. Ndinokumbira kuyera uyai mondorohurira machoda chipikira chomwanakomana waMwari. Rayirai mhepo, rayirai hondo, sunungura duku watora duku wose ngaikwandina zvino chakumbira sunungura nokurokura Mwari osika pro Kristu. Haleluya. Ndango ndinokoroka ifu pamaklasa chereva. Kune vasina kukwanisa kuona, maiswa munyu mumvura, maiswa mukaka uyezve maiswa ivhu repano pachikoro. Compramos cadeiro.
zvinhu zvaimesa ati kristu mugomutungamira gondovira zvitasa ndinokumbira kurayira mhepo ichisanganiswa nepesakaramusapenyika mukurangareni uchene murire mutungamira ekristu nokumbira chaza chikuita Baba ndinokumbira pamusoro pamurikurangarire nazvino ndinokumbira chaza chikuita kugaranira uchene makanaka mwari makamurambotikura kumweyo chisatanika kwemadiko ndinokumbira kuti nditendi kune mvura yesu mfudzi muchengeti murokutamira kudenga shaura mwana nditaura Yesu mfudzi muchengeti murokutamira kudenga shandira kutenda imbonyarara kutaura toda kunzwa zvokutaurwa kristu muponesi muchene vakanaka kutendai kristu garai neutsvene murangarire mukadukosakutorwa chaposana kutendaro zvinozokumbira musunungure neusira kuna kristu aleluya yesu mfudzi wanazareta muchengeti munomboropafadzi nemureverere ndinokutendai pamusoro paduku mwari makatozvinondokumbira madzori ponesi pamusoro paduku wabvisei kumaspiriti asatani nemweya yakaipa yose ngaiparadzwa oinga kuitwe panyika jehovha muri mutsvene tungamira Baba mukuru masoro bodi matokosa ngakundira zvikomana kumurasira kushanda kusunura Kristu naizvozvo kamuri yezimbabwe ndofunga muri kuona vana vechikoro vapinda mutsaraka kuti vange vachibatsirwa umwe neumwe kusvikira vapera mheno kuti exercise yacho inogona kutora nguva yakareba sei sezvo vana vacho vakawandisa ava vamuri kuona ndo vari mumutsara vamwe vachikagara pasi 10 yavo zvakare kupinda mutsara iyoyo haisati yakwana saka vana vakawandisa saka naizvozvoka mwana umwe neumwe achange achiwana nguva yake yekunge achipinda mumutsara achinobatsirwa ndonhau iri kuitika patongogara tiri kuno kwamutoko kumabuja kunorira pfene ndokwatiri muzuva ranhasi patongogara primary school vabereki vari kumirira vachimonita kuti vaonewo kuti mwana wavo apindawo here haana kujambwa nechirongwa ichi here nekuti hauzozivi zvinosara zvichiitika kumwana wako ega kana ariye anenge asara asina kupinda muchirongwa ndozviri kutora nzvimbo pano patongogara primary school zira kunogezeswa here wambogeza here nhasi apa hausi kutya here kutonorwa hamusi kutya hanzi kana mageza zvinobatsirei hanzi zvinobatsirei kugezwa hamusi kuziva okay ndicho chirongwa chitanga tinacho mhuri yezimbabwe aiwa tinotenda zvikuru vanhu vekutongogara nekutigamushira mune zvakanaka ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba chikupai tichitenda zvikuru mese vatsigiri vedrumas media manga muinesu apo tanga tichikupai kachirongwa chekucheneswa kwetongogara primary school ishuviro yedu uyezve itarisiro yedu kuti
kuti aiwa dambudziko iroro ranga richinetsa pachikoro rapera. Kana riri rinenge ratanga, aiwa muchatinzwa zvakare tichikuudzai kuti taakudzokera kutongogara chaherereka zvakare. Andrew Neshamba ndozita rangu. Saka nemune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai. Asi don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.